Haleluya! Nokuti hausiriwe wega anoda kuropafadzwa, nyika yakakura. Haleluya! Saka nhau ndeyekutonzwa kumira panzvimbo nguva imwe neimwe yaunenge wasvika panzvimbo yacho. Haleluya! Nokuti nguva iyi haizodzoki. Haleluya! Chikonzero chinoita kuti Sara pamwe apuwe mwana 80 90 years, inhau yekugona pamwe akatadza kupinda panguva yake yaifanirwa kupinda 80 31, akazodzokerwa nenguva yake 80 90. Haleluya! Saka newewo be careful. Kana nhasi uine 30, ukatadza kuwanikwa uri panzvimbo nhasi, ukazoda kudzokerwa panzvimbo, pamwe unodzokerwa wachembera, usisina basa neropafadzo, wakuti chero ukapuhwa chitaka everyday hauchachipedzi. Haleluya! Apo ndopouya ropafadzo usisina meno okutsenga chitaka. Haleluya! Ngwarirai zvinhu zvakaita saizvozvo, hama vadikani.